Makadii vapostori? Makadii vatendi? Zita ndinonzi Baba Egos. Vazhinji vanondiziva vachindinzwa mukutaura mumaaudio, vamwe havasati vandiona feya feya. Saka nhasi izvi vari kuti munokuonana feya feya. Ndiri pamusha wekunamatira. Tiri vana vemuchinjiko waPauro. Tiri vana vemuchinjiko waEmanuel. Tiri vana vemuchinjiko waIshe Johani. Vatumwa vatatu vakaburuka mukati menyika ino vakaisa zvivimbiso pakati pedu. Tiri vana vezvivimbiso zvake Baba Johani. Saka ndati tange ndaisa introduction pakati penyu nekuti hatizivane. Ngatitizivane kuti mangwana isazove nhau inonetsa pakati pevanhu. Kuti chii chikonzero murume tinongomunzwa asi asati tamuona. Ndakambotaurira vamwe baba James, ndakati ini ndiri njanji, ndakagadzirwa senjanji isingaite poto, naakandigadzira akanditi tive vamiririri vemuchinjiko weJerusarema, asi tisingakanganwi kuti Jerusarema haisi imwe chechi. Jerusarema haisi chechi yekuti mungaremekedze muchiti tine chechi yedu inonzi Jerusarema. Kutadza kutaura ikoko, asi kuti tiri vana veJohani Masowe wechishanu, tinonamata tiri mukati memba yeJerusarema. Kuti Jerusarema zvinorevei? Kuti Jerusarema zvinoreva kuti musha wababa wakaitirwa vanomutenda, sekuti Manueri zvinoreva kuti Mwari ari munesu, ndizvazvinoreva. Isu mukukura hatina chimwe chatakafundiswa madzibaba, takafundiswa kunamata naIshe Pauro chete. Mushonga hatina kubvira takatsengerwa isu, mushonga takawanira kumabou nemadzungwa nehute ekwataidya mushonga. Ukama neshiri n'anga yokuziva ropa risina kubvira radya chakaipa pasi pano, kutadza tingatotadza takura. Zvino akatifundisa kunamata akati ndiye Pauro. Wakati muchaneta muchaneta kupokana, muchaneta muchaneta kupokana, muchaneta muchaneta kupokana. Jorodhanira muri kupokana, Jorodhanira muri kupokana, ye Jorodhanira muri kupokana. Ndakabvire kare kutsanangura, ndakabvire kare kutsanangura, ye ndakabvire kare kutsanangura. Paurosi wakati ndiri mwana wegotwe wane chigume gume, vatumwa vatatu Johani, Emanuere, Pauro naPeter. Ini ndinoramba kuti Erija naMosesi vatumwa, havasi. Sei ndiri kudaro? Nekuti mauto, Minister of Defense neHome Affairs, mapurisa havafi vakaita mapresident panyika pano.